Ya. Pati ino yakanaka. Yakanaka ende yandifungidza Harare Gardens. Haikona so ukakudama anonzwa. Kuti iri Sunday musi wesvondo. Woti vonde ndave ikoko kuda une chimai chako kana chimunin'ina chako kana ndimai vako kunoti unopinda hautowani space memakazara kuti ma kuzara zvazvokuti nyangwe newe unosaona kuti ah wamusangano wecheche ende wose vananga ari mumagarden boy magarden boy nemagadzi zvokutoti ndatopfunga ndeganika kuti ah city council chayeuka inofanira kubhadharisa magarden boy ekuharara occupation fee something like that nekuti asi kubatsira chiunu zvavanenge vakazara nevana vatakungowa nemimba dzaakubudamo kuti uchatendedze vamwe vanobva kuna bhulawayo kwekwe zvetengatiwa magarden boy uyeega mosaende yekunzi yanzi Harare Gardens here mashaya here kumwe kwokuinda kana nemagadhi wofuti munazvo nemozara ikoko kune mapaka akasiyana mufoma wokuinda mai kondomaona munongori right chete hamtina kana pisi aiwa tibatsireika magarden boy aisi mhosa kuti Harare Gardens ndozvamakaendera kuchikoro kana ndozotagwa kuchikoro kwenyu kaiwa kaongeta garden boy inda kuHarare Gardens aiwa garden inongori zita karo unako kwenzimbo kana ndindo aingotumikwa ima kutozvita kunge yenyu manje kuzara kubva maita dutu ikoko sembeva nemasose aiwa tiregerei kana vana vedu tichazivi kungozvakwa kungoita 5 years ndaenda kuHarare Gardens wotosva kuti mwana unenge mwana wagarden boy hatichazivi atenge mwana wagarden boy namai vako kutedza endei kugardens pamakamene ndisindega muzambo magarden Harare Gardens yatora ndezvaiwe My pictures, my camera, my camera, but I picture. Usina kuvhunwa ndegarden boy kana kuti ndiani unobva watozviziva. Aiwa ko mastera ndi anodamburazo. Mastera ambonetsekana. Ndikaona zvavane zvicho. Ukaona kadai. Umwenda. My picture. Kuti zvidini. Ingomira ka original usazauri. Easy, easy as that. Kokusoita masaira apa, uda kuita sama celebrity. Aiwaka.